Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, hello mukomana muri sei? Pandainge ndimbori kuuniversity kikikiki ndaiva nemusikanzwa. So the secret that I did at university, it is still following me to this very day. Apa zvitaurike ndakazviudza kuti handina kana wandinomboudza, but mwana manje ari kukura. Look, what happened was that when I was still at UZ, pari zvino ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa, ndakazoroorwa zvangu, and I hope kuti confession yangu ichabatsira, especially vamwe varume kunzoko, kuti pakunoroora papa you need to choose wisely. Iwe usanyanya kuita desperate pamusikana, because kana ukanyanya kuita desperate sometimes unotorana nemunhu anenge aine nhombo yake, anenge agara aine pamoviri. Asi kana ukanyatsokuita calm down and think through your decision, haungambochemi. Because uyo akazondiroora murume wangu, ndikangoti pavakomana vangu 4 vandainge ndichidanana navo, ndiye wandaitoti ibalance. Saka he became a useful balance mushure mekunge ndaona kuti ndainge ndiine pamoviri. Ndaimuda, but ndainge ndichimudira at a distance. So we go to the same church. Ainge agara achingondipfimba ndichimuramba. The reason it was because I was dating 3 other guys from university. Vataiona vari flashy vachiburitsa mari vachiita sei. Ndo vandaitozvudza kuti pakati pavo vari 3 ndichazosarudza munhu 1 wandichati uyu he is going to marry me. So I was dating 3 guys at once for rent uye zvekare nechikafu. I ended up becoming pregnant. Ndisingachazivi zvino kuti who was the father. Lucky randakaita mukoma nderekuti ndakakasika ndazviona kuti ndainge ndiine pamoviri. Ndakangoti like ndabatira pamoviri say this week, next week ndainge ndava kutotanga kutoita morning sicknesses. Ndikatoziva kutoti iyi inhombu chete. So ndakabva ndachizoenda kune useful balance rangu riya, ndikati you know what, I have been trying not to think about you, but ndiri kungoramba ndichingokufunga katoti hey baby, une shuwa here neniwo ndinotokuda. Ndobva tatotanga kutodanana. Ndakaita zvinhu zvangu nekukasika mukoma. I seduced him, tikarara tose. Kunyange apo paainge achiti tinofana kuti tinge tichimboenda kuma-elders, but mukoma ndakatongoti aiwa, isusu tofana kuti mbotanga tasimbisa rudo rwedu. Ndokubva shuwa paya simbi yatotsva, ndokubva ndazomudza kuti ndabatira pamoviri. Akafara kani mwana wevanhu, akaudza vabereki vake, vakandigamuchira. Ndakatotizisiwa mukoma, ndikatotanga kutogara pamba pevabereki vemurume wangu, nyaya iyi isati yatombosvika kuvakuru vechurch. Ndokubva ndachizodzoserwa hangu komba kungoitirawo just for the image of the church, because zvekutizisana zvainge zvisingatombotendedzwi muchurch. But ndakaroorwa mukoma ndikachata ndiine pamoviri. Vanhu vazhinji vaitozviziva kutoti ndine pamoviri. Then that was when patakazongoyawo kunoku kumhiri kwemakungwa. So I lost contact the other guys. Pano mumwe wandakambotaura naye achiti hey, ndiri kuSouth Africa this and that. I felt to get in touch with him again, but vamwe vacho vaviri avo I have tried and failed. After university takabva tachizongoita lost out on contacting each other. Saka handitozivi kuti baba wemwana ndevapi, but mwana wangu anongoziva kuti baba vake ndivava baba vake. So that is another reason as to why ndisingakwanise kuzoudza umwe munhu, because zvinozonzi who is the father of the baby. And honestly speaking, mukoma, kunyange mazita avo vakomana ava vandaidanana navo ndakatosvika pakutokanganwawo ini, even my surnames. The other guy I was fortunate enough because ndainge ndichiri kurangarira the first name. Yes, it might sound like it is not possible, but zvinotongoitika mukoma. Ndakatokanganwa mazita avo ini apa vanhu ava ndaitombofambidzana navo. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Ngai zviriko here kuti munhu unokanganwa zita remunhu waukambofambidzana naye? Hameno, ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma muri sei? Ininiwo I lost my virginity to my lecturer just to pass
now I am his second wife. Ndiri kugara ndiri munomuwo muHarare kuno kuWarren Park. Saka Gules ivo vanogara kune rimwe location apa havatozvizivi kutoti tava kutoshare murume. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 22 years kuberekwa. Kutaura kudai nditori nepamuviri pavo lecturer ava. Saka vakabva vachizogara neni pasi vakanditi, varume vashoma, kana uchindida zvechokwadi ndinokwanisa kukuita mudzimai wangu wenumber 2. Vabereki vangu vava kutozviziva. Mama vakambopopota vakachema, but vakazongoacceptawo situation kuti ndo zviri paground. I am the second wife. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Shungu dzangu ndedzekuti dai ndaramba ndichingoenderera mberi nezvidzidzo zvangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi I am a guy mukoma and I am aged 25. I sleep with women blessers for money. So now pane umwewo murume uyo ari kundipfimba ari kuti iye ane mari, wangu mari anayo, ndinotozviona. So this guy, like, I used to be friends with his daughter. Ndokuzivana uko kwatakaita. Ndakazotongokaruka ava kutaura neni paWhatsApp. Ndikati ko ndeipi iyi. Akati ainge aine madhiri au ainge achida kuti tinge tichizoita. Ndokubva tachizosangana mutown pane kamwe karestaurant. Takati tasangana paya, nyaya dzacho ndeinge ndisingatombonzwisisi kuti nyaya dzacho dziri kumbobva kupi dzichienda kupi. Akabva azondipa mari akanditi ndoda kuti ngochinibatira mari iyi yainge iri $1,000. Ndikabva ndati iripo. Ndakazongoshandisa imwe shoma. Ndikabva ndachizomuudza kuti ndashandisa mari apo paakati ndava kuda mari yangu. Akabva anditi it is okay baby. Ati it is okay baby. Ndokubva achizodeleta message iyoyo. Handina kuresponda until azondibudira pachena kuti iye he is in the closet, anoda kurara neumwe munhurume. Saka ari kuda kurara neni, ari kuti I can take care of you. So handizivi kuti ndoita sei. Please help me. Inini hangu I am a straight guy, but I am so used to being blessed. Zvekuti kana kushanda chaikoka mukupenyu hwangu zvichazotondiremera because ndatozvijaira zvekuti ndinongoshandisa sikarudzi yangu kuti ndinge ndichiwana mari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadi zvenyu, ndiri musikana uye zvekare ndine makore 23 years kuberekwa. So I am going to a certain college munomu muSouth Africa. My mom is also working munomu South Africa, but vari kune imwe province. So mukoma musikana uyo wandinogara naye dzimwe nguva boyfriend yake inouya and vanototanga kutorara vose. Dzimwe nguva apo pandinenge ndakarara ndinozongokaruka ndamuka vanhu vachisika bonde. Saka handizivi kuti ndoitawo sei. Marentals acho ari kudhura. Nekuda kwekuti ndinogara ndichingovanzwa vanhu ava vachisika bonde, ndanga ndava kufunga kuti ndinge ndichitsvakawo a boyfriend. Ndainge ndakazviudza kuti ndichazotanga kuita zvema boyfriends kana ndapedza zvidzidzo zvangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi I really want to move out but my rentals acho ari kudhura. Apa ndava kunzwa kudawo kuti ndinge ndichitsvakawo boyfriend. Pakaipa. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi pataundi panotoda kutoti unge uchingwavha kuti unge uchikwanisa kurarama. I run a fake tutoring service and I also resell my assignment for survival kuvana vanenge vari kumayunivhesiti. Handikwanisi hangu kuti ndige ndichikuudzai kuti chikoro chipi ichocho chandinowana mamwe ma-assignment and I resell them kune mamwe ma-students. Vanozongorova copy and paste. Zvinhu izvi mukoma zvandiri kuita handisi kuzviita ndiri ndega. Nditori netimu rangu, mamwewo malecturer vanototi
ticha pane imwe university. Zvinhu zvakaoma muZimbabwe, ndo maitiro acho awo atiri kutoita mari. So ivo vanongondinyorerawo manotes and I do the tutoring service because vanenge vari busy. Saka tikutoda kutotanga kachikoro kedu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Zvakangooma hazvo veduwe. Hey, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomana chimuri sei zvenyu? Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini I am dating older guys for airtime and groceries. Kutaura kudai so pane umwe mudhara uyo wandiri kudanana naye ane makore 52 akandiudza kuti ane mari dzake dziri kufanira kuti dzinge dzichibuda dzepenjeni. Saka ndakatomutaimira kuti kana ikangobuda mari iyoyo, ende haisi kana mari yakambowanda mukoma, ndikuda kutoti ndike ndichitomutorera mari iyoyo. Varume vose ava vandiri kudanana navo, I don't love them, it is just that I am broke and I'm really broke. Saka handina choice. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vabereki vangu vari kumusha havatozvizivi kuti izvi ndo zvandiri kuita muno muHarare. Handina choice. Kunyange munhu anonzi anopusha chingoro, ini ndinokwanisa kana kutongomubvuma simply because anenge achikwanisa kunditengera airtime pandinenge ndichida. Airtime iyoyo ndinozotoishandisa kutoti ndinge ndichitofonera umwewo murume wandinenge ndichida kuti ange achindivigirawo kachingwa kana kuti zvimazai. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Apa vabereki kumusha vanenge vachingoti mwana ari kuchikoro kuHarare. Izvo mwana wavakatumidzira kuchikoro kuHarare yatova pfambi zvake muHarare. Hanzi handina choice. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi inini I started sleeping with truck drivers nenhau yekuti mwedzi wacho iwoyo mukoma ndakaenda kumaperiods ndisina kana cent. Ndainge ndagara ndiine mafriends angu awo anoita zvokudanana nematruck drivers. So I am studying here kunoku kumasvingo. Saka mafriends angu vanotoenda pamwe panopaka matrucks vachitonoona maboyfriends avo. Ende havana maboyfriends like one. Munhu anenge atori nemaboyfriends kana 8 oro kutodarikidzira. Umwe noumwe kana akamupa mari, munhu anotobuda aine kamari kake kakawanda. Each and every time boyfriend paanenge ari kuno kumasvingo ari munzira achienda kana kuSouth Africa anotokusirawo kamari. Ndo zvandakazodzidziswawo nefriend yangu because ipapo ndakaenda kumaperiods ndikabva ndatongocheka t-shirt mushure mekunge andinyima mari. Akati iwe mari iyi inorwadza, mari yekushandisa musana negotsi uchirarwa nematruck driver apa vanoshandisa vana Congo dust. Unorarirwa usiku hwose kuti uchingopiwa ka20 kana kuti ka$30 apa unongogara uchindikwereta mari usingadzose futi mari dzangu. Akaramba mukoma, ndokubva ndachizongobvumawo ndakabva ndarongerwawo umwe truck driver. Saka kubva ipapo kusvika pari nhasi I have been sleeping with different truck drivers so that I can just be able to afford life. Mapedzi chaiwo nematoiletries ndio andiri kutorarirwa. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Yo, regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. We have orgies each and every weekend in our hostel and no one even talks about it. I was just invited to this other party. Ndainge ndisingatozivi kuti it was a sex party. Takaenda kuGlenora A uko. Takaenda pamba pe umwe mukomana, vabereki vake vainge vasipo,
vaenda kurufu. So takati tasvika kukuya ndokubva tatotanga kunwa, but takangotanga kunwira mumba. Vakomana ndo vainge vachingorova brai vari panze, isusu takagara mumba. Vakati vapedza kukocha nyama ndokubva vachizotora nyama iya vakapinda mumba, tikabva taloka madoors kwava kutanga kuonekwa mamovies, mamwe aya maadult movies. Apa mukomana uyu pamba pavo pane rimwe zitv zibig screen, ndokubva tatanga kuona mamovies iwawo. Zvino kwakazoti kwanyatsokuti tsva kwasviba, ndokubva tachizodzima malights, tikabva taramba tichingoenderera mberi tichiona maadult movies aya. Saka since yainge iri sex party, takaudzwa kuti umwe noumwe anenge achingoitana nemunhu waanenge achinzwa kuda. Kwaizvozvo matest kit zvakatotengewa, tikabva tatotesta. Zvainge zvichitonzi edzi ndo inotyisa, siki haitomborina kana basa, unoenda kuchipatara ukanorapiwa. Mumwe mukomana akauya pandiri akabva atotanga kutondibata-bata, tikatanga kutorara tose. Takangorara usiku hwose tichingochinjana mapartners, tainge tiri 11. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. I hope kuti maconfessions awa achativhura maziso. Kana uinewo mwana wako anenge ari kuuniversity, now you know kuti zvinhu zvakadai so zvinoitika. Just imagine kuti hanzi takatoenda kupati pati yacho yainge iri pati yekuti tinenge tichingoita bonde. Waunenge wada kuti ange achiita bonde newe anongoita bonde newe. Can you just imagine? Apa iye ari kuti ndine 19 years. Hanzi kutaura kudai so pahostel patinogara tinotoita maoji. Yo, zvakangooma hazvo vedwe. Hanzi tinenge takavharirana murumu. Dzimwe nguva tinenge tiri kana 6 takati 3 kana kuri kunzi tinenge tiine mari, vanhu vakanyatsokudhakwa, tinokwanisa kuita kana 16 chaivo mu1 room tichingorara tose. Yo, this is some demonic stuff. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomana ashe, South Africa iyi iri hard. I graduated zvangu uye zvekare ndakazorora mukadzi wemunomu muSouth Africa. Ndakauya kunoku ndikabva ndachizotanga kugara navatete vangu, and I am thankful for what my auntie did. She was a nurse kuno kuSouth Africa. She then sponsored everything. Ndikatowana student permit yangu, ndikatotanga kutoenda kuuniversity, but things were so tight. Handidi kukunyeperai. Confession yangu ndeye kuti I did what they call muno muSouth Africa gay for pay, which you start sleeping with other gay students to survive. I had to survive, especially the first year. The second year it was better because I got sponsorship because I was very bright at university, but the first year it was really hard. That is what I did. Nditoriwo nemhuri yangu munomu muSouth Africa. I got married to a South African uye zvekare ndatova a permanent resident muno muSouth Africa, but that is what I did just to survive in university. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndakaita iyo yavanoti, hanzi chi, regai nditarise message yavo. Hanzi ndakaita inonzi gay for pay, yo, to survive. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare I am studying here in Harare at a certain college, so we record fun videos and we have been selling them on a Nigerian porn telegram group for cash, my US dollars, uye zvekare nepa WhatsApp. Varume mukoma vanotongoda zvinhu zvisitomborina kana basa. Even kuFacebook we market ourselves. Saka mavideos awa zvatinoita, inini nefriend yangu tinotorana mavideos. Iye anokwanisa kunge akarara pambedha, anokwanisa kutanga akapfeka zvake,
then obva achizozvibvisa hembe dzake. Tinozokata mavideos awa, saka paWhatsApp kana kuri kunzi tikawana customer ndinotaura nayo. Mavideos awa tinenge takamaedita takawandisa zviso zvedu, uye zvekare kuTelegram tinoita izvozvo zvekare. Tinototumidzirwa mari dzedu neWestern Union. Mukoma, life used to be very hard. It was something that was hard for me kuti unongogara uchingokumbira mari kune boyfriend yako, but after we started doing this, kana mari ndinototumidzira vabereki vangu mari yekuti vange vachikwanisawo kutenga chikafu. Mari tiri kutoita zvekutodaro. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangooma hazvo vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi roommate yangu anodanana nevarume 4 vari kuUK. Vose varume ava mukoma anotongovashandisira mafake names. Umwe neumwe ane WhatsApp yake iyo yaanoshandisa kana achitaura nayo, ende ndo vakatomutengera mafoni. Ane maiPhone 4 aakatengerwa nemaboyfriends ake ariko kuUK. So this is what she has been doing. Akati kana ndichida anokwanisa kunditsvakirawo boyfriend, but ndanga ndichitarisira kuti kana kanditsvakira boyfriend at least ange achizova murume wekuti anozondiroora. Ndiyo confession yangu yandiinayo. I always listen kuma secrets and confessions. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma. Ininiwo I dropped out of university. Ndakadzidzawo paUZ, uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndakanzi kana mission yangu yava kufanira kuti inge ichizotanga ndo pandichaita mwana. Right now ndava ne36. I've been waiting for a very long time for the mission, but still there is no mission. Saka handichazivi kuti ndoita sei. Ndakanzi handifaniri kuti ndinge ndichienda kuchurch. Saka pandainge ndichiri kudzidza kuUZ, I joined a secret group that required us to bath in milk at midnight. Izvi taiwanzokuzviita ka2 each and every week. Taiti kana tapedza kuita saizvozvo taibva tachizorara tose nevamwe avo vatinenge tiinavo. After that was when I dropped out of university. I had been told to drop out of university. I was going to get rich anyway. So ndakazongoyawo kunoko kuSouth Africa ndaona kuti situation yacho is not even changing. Ndakanzi ndichatanga kuita mari kana nguva yakwana pandichazoudzwa mission. Hanzi ndicharota hope. Each and every day when I go to bed, I beg to have that dream because I really need a child. Ndiri kukura, ndava ne36 no mwana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu zvakangooma. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa. Hanzi hello mukomanashi muri sei? Baba vangu ndibishop kuchurch. Havatozvizivi kuti ndinoita basa rekutengesa mbanje pacampus. Izvi ndakazvitanga apo pandainge ndichiri kuhigh school. When I was in A level ndo pandakatanga kuita basa rekutengesa mbanje. Havatozvizivi kuti ndo zvandinoita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu mwana waBishop hanzi ndinoita zvekutengesa mbanje paUZ apa. Hanzi ndo pandiri. Let us try to speak with him in the comment section. Hanzi mukomanashi, I have successfully broken my mother's heart. I am the first one to go to university. Now I am pregnant and I am scared to tell my mom. Ndiri kutotsvakawo n'anga. Ndinozviziva kuti panapa pane n'anga dzinokwanisa kundibatsira. Ndiri kuda kubvisa nhumbu yacho ine safe way. Hazvitoite kuti mama vange vachizviziva kuti ndine pamuviri. Kana kuri kunzi mama vakazviziva kuti ndine pamuviri, won't she collapse and die? I cannot do that to my parents.
vedari ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi ndakambobira sisi vangu mari, sisi vangu vakarohwa zvisingaiti nemurume wavo. Ndakavabira mari iyoyo and I paid this other lecturer for a failed module. So pauniversity pandainge ndiri, malecturer acho ndo zvaaita kana kuri kunzi ukafaila a certain module waitovabhadhara mari and then they will fix everything, then they will give you a pass. One day kana ndikazowana mari, sisi ndikuda kuti ndige ndichizovakumbira ruregerero, ndovapa mari yavo iyo yandakavabira yavakaroverwa nemurume wavo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashi, munotozvizivawo here kuti kuyunivhesiti vanhu munotogarisana semukadzi nemurume, kutochaisana mapoto kuyunivhesiti kekekekeke. Ini kana ndikazoita mwana mukomana handingambotendi kuti mwana wangu ange achizounza musikana achiti musikana uyu anodzidza paUZ. Mukomanachi, my family does not even know kuti I am staying with my boyfriend and they don't even know kutoti ndakatoroorwa, but it is not only I who is doing this. Vatori vanhu vakawanda vanozviita. Inawo kuti munenge muchida kuti munge muchimanager, umwewo akauyawo nezvimari zvaanenge ainazvo, umwewo nezvimari zvake, at least munototengawo tuzvigrosari twenyu, ende vamwe vacho vanozotogumisidzira vazotova mukadzi nemurume in real life. But newangu uyu handioni kuti ndingazoroorwa nemufesi uyu, handioni zvichangogumirawo kuyunivhesiti, because inini ndinotozvidirawo munhu anenge atori established kudhara, anenge atogara aine mari dzake kudhara. Zvekuzotambura mukomanashi kuti ndotambura ndichiri kuyunivhesiti ndozotambura futi ndava mumarriage, aiwa akana, ngaikone zvayo marriage yacho iyoyo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi kuyunivhesiti kutori nema-marriages, vanhu vanotogarisana semukadzi nemurume apa vari ma-university students vose. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kana kuri kunzi you are still at university or college, you can come with your own confessions. Uye zvekare kana uine tumwe tumasecrets twauinatwo, zviri zvinhu zvakaitika kunyangwe uchiri kuuniversity or kucollege, bring those confessions. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.